Baba Gurupira, nhasi RBZ yaintroduce anoitwa MaGold Coins. Ndida kunzwawo kubva kwamuri kuti mungavawo neruzivo here kuti MaGold Coins chii uye achanga achizoshanda sei? Mashandiro kuti angunzwa kuti hanzi unonoita wokunotenga. Ona wanotenga saka meno kuti unenge uchitenga uchizoshandisa chii because hasinyazonzwiswa. Imi nhasi uno mukanzi maita mari yenyu mungade here kutenga MaGold Coins aya? Handitenge, ndingatotenga mayesi vanotenga gold coin because handiyakadadhiri naro. Imimi chamungati munokoshesa kutenga ma-US muchiregedza kutenga MaGold Coins chii? Because gold coin ka izvo zvinenge otherwise vamwe andingatotenga novanoita zvemabhizinesi because isusu hatina dhiri naro. Hatisati taane ruzivo kuti ichange ichishandiswa sei. Tinoda kutoziva kuti anonzi MaGold Coins aya imari yakaita sei uyezve achanga achishanda zvakaita sei. Achanga ane huremu hunopfuura mari yedu here yatagara tiinayo kana kuti zvakangoenzana ndizvo ndingade kuziva uye baba. MaGold Coins aya mafungiro angu inini zvandofunga kuti pamwe achashandiswa nembinga nekuti imari yane goridhe. Ndo zvandinofunga kuti pamwe achashandiswa nembinga kunzi gold coin iri hauchakwanisa kutakura mari yakawanda. Wakwanisa kungonzi pa $100 waungokwanisa kungotora gold coin reri yaunenge wangori ukangotakura wandisa mubhegi. Nhasi uno tikati maita mari mungade here kuritenga goridhe iri? Gold ndoda kuritenga asi gold coin iri hatizoshande semari yedu iyi. Hati gold coin ichashanda semari semashandiro atinenge ichiita izi guys, but manje rinoshandiswa nemunhu anenge ane mari kana kuti $1,000 obva atenga gold reri kuitira kuti usarobwe nematsotsi. Hatina neruzivo nazvo zvemaGold Coins, hatisati taane ruzivo nazvo. Takatanga kutongozvinzwawo nemakuhwa kuti kuchange kuine MaGold Coins, saka isi hatina zvatiri kutongoziva. Tinowo ruzivo kubva kumara kuti vatibatsirewo kuti tizive. Hatisi kutomboziva zviri kufamba sei, zvikuenda nekupi hatitomboziva. Saka ngavatotibatsirawo ipapo kuitira kuti tigozvisazobirwa. Sekutaura kwakaitwa MaGold Coins kunzi hada kushanda muno munyika yenhau yokuti hanzi tiwane mari tiwane change mari yedu yatiri kushandisa muZimbabwe. Saka tirambe mari nekuti mari ndiyatinoda soro muchingotenga ichiita kuti tendere tiwane change nemashandisiro atiri. Mungava mune chenjedzo here yamungada kuziva maringe nekushandiswa kuchange kuchiita MaGold Coins iwaya? Kusaziva kuti inini handizoi ruzivo kuti inenge ichizoshandiswa ichatoda kungoshandisa mari yabuda asi sori muchitenga. Kuparurwa kwemaGold Coins nebhanga guru renyika reReserve Bank of Zimbabwe kunotarisirwa kuzoderedza inflation uyewo kuti vanhu vachawana kwekuchengetera mari yavo, sezvo munoziva kuti vazhinji vanga vachimhanya pamusika mutema wokutenga mari ma-US dollars nechikonzero chekuti mari yedu yanga ichiramba ichiderera uremu. Saka izvi zvinotarisirwa kuti mari yedu ichasimukira uremu hwayo uyewo pachange paine tsoka shoma dzinenge dzichiita barara mhanywa kuenda kublack market kunotenga mari yeforeign currency, nokuti vanhu vanenge vaane mukana wokutenga MaGold Coins vochengetera mari yavo kumaGold Coins iwaya. Saka tinoti idanho ratinoona sedanho rakanaka uye tinokurudzira kuti vemabhizimusi vagari nevakasiyana-siyana vanokwanisa vatenge MaGold Coins aya vachengetere mari yavo imomo.